Kune tsaona yaitika inova iri tsaona yekombi yabvira moto kusvika pakutora upenyu hwevanhu. Kusangana kwatinoita pano paHarare Networks patinobata nhau dzinenge dzichiitika munharaunda nemunyika yedu yeZimbabwe kunzvimbo dzakasiyana-siyana dzakatikomberedza, tichizivisa kuti kana pane vachangosvika pano paHarare Networks, mukana wekubaya button rakanzi subscribe nekutena notification bell. Zuva ranhasi tauya tikabata nhau iri kupisa tsitsi. Pane nhau asuruvarisa dzabuda nhasi mushure meimwe tsaona yakakura yaitika mumugwagwa weBulawayo kuenda kuBedbridge. According to the Zimbabwe Republic Police, approximately 18 people have lost their lives after a commute or minibus catch fire and later explode. Tsaona iyi yaitika masikati pakati pa 1 and 2 p.m. munzvimbo iri pakati pechipangali neGwanda tollgate, uye yasiya vanhu vakawanda varasikirwa neupenyu. Authority said the death toll is still estimating, meaning the number could change as investigation continue and more details are confirmed. Pari zvino chikonzero chekuti kombi yabatwa sei nemoto pamwe nekuputika chisati chaziviswa, uye mapurisa ari kuenderera mberi nekuongorora nyaya iyi. Police also indicated that more information will be released in due courses as they assess the full situation on the ground. Zvikwata zveemergency pamwe nemapurisa zvakasika panzvimbo iyi zvichibatsira uye kuita ongororo yezvaitika. At this difficult time, all thoughts are with the family and loved ones of those who lost lives in this tragic incident. Mure Zimbabwe ndo nhau yatiri kutaura, ndo nhau iri kubuda parasikirwa upenyu hwevanhu vanokwana kuita, vari kufungidzirwa kunzi vanokwana kuita 18. Ende tsamba yamuri kuona ndiyo yemamwe yemapurisa yataisa pamufananidzo apo yavanyora vachizivisa pamusoro pechiitiko ichi. So vari kuti ivo estimated number yavo i18. Havasati vaziva kuti manga mune vanhu vangani, kana kuti manga mune vanhu vanga vakadzikira vari pasi pe18. Asi zvinhu zvokurwadza, mufananidzo hatina kukwanisa kukuisira yese, sezvo zvinhu zvokurwadza, zvinhu zvokupisa tsitsi. Tinongoti RIP kumhuri yarasikirwa nefamily yavo yanga iri mukombi umo. Ndidzo news dzatauya tikabata pano paHarare Networks.